Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 37 years ekuberekwa. So ndichangopindawo muno muSouth Africa. First time pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndazotanga kuwirirana nevamwe varume vemuno muSouth Africa. Saka varume ava vakabva vazonditora umwe usiku ndokubva vazoti kune kwavainge vachida kuti vange vachienda neni. Pose apa taingowirirana nekuda kwekuti panguva yacho iyoyo ndainge ndichiri kuitawo zvekusvuta mbanje. So motikari yakabva yazodhaivhwa ndokubva tazopinda mutauni. So vakabva vazonditi ndinge ndichipinda pane imwe shop ndinge ndichitora zvimwe zvinhu zvainge zvirimo mushop imomo. Already vainge vatotaura nagadhi uyo ainge achigadhapo pashop ipapo. So ndo pandakabva ndatoziva kutoti varume ava vainge vachiita zvekuba. Ndo musi wandakatotangawo kuita mbavha iwoyo. Kubva ipapo dzimwe nguva ndainge ndotongofamba ndiri ndoga. Saka zvataiwanzokuita ndezvekuti waingofamba uchingotenderera uchiita sekunge munhu ari kuzvitsvakira zvake mapiece job, then later on wobva wazodzoka, wobva wazotora zvaunenge waona izvo zvinenge zviri panze, kana kuri kunzi zvinhu izvozvo zvinenge zvakakosha. Taiwanzokutambira zvedu kumasebhabhu muswero wese wezuva uchingotenderera wakatopfeka zvimawekisutu uchiita sekunge munhu ari kutozvitsvakira zvake basa. Zvino ndakabva ndazoti umwe musi ndichifamba semazuva ose ndokubva ndazodarika nepamwe pamba apa ndakaona kuti painge paine mamwe mataya ainge aripo panze. Ndikaona kuti mataya awa ainge achiri akaita manyowani zvekare. Ndichitarisisa ndakabva ndazoona kuti garaji repo rairakidza kuti rainge risinganyatsokuvhara zvakanaka. So ndakaona kuti mugaraji imomo maikwanisa kuzowanikwa zvekuti ndaikwanisa kuzozvinongeredza. Ndobva ndazodzoka nazvo kulocation ndobva ndazozvitengesa paya. So usiku hwakazoti hwasvika ndokubva ndazobva kupaki uko kwandainge ndakagara, because taiti kana tawana pamba patinenge tichida kupasa hataizodzokera kulocation, taingoswera zvedu takagara mupaki takamirira kuti kunze kunge kuchizosviba. Ndo pandakabva ndazotanga kufamba hangu. So at that time ndaitofungidzira kuti munhu wose anenge atorara. Jamba jirawo ndichipinda mumuyadhi muya ndakabva ndatora mataya angu aya very easy. Ndikabva ndazoona kuti painge paine motikari iyo yainge yakapakwa panze, vainge vakanganwa kuipinza mugaraji. Kunotsvanzvadzira ndichibata ndichitoona kutoti yainge ichitomborina kana kutolokwa. Ndikatoti komwari wangu mandibvira nepi. Ndokubva ndatanga kusecha ndikatoona kutoti mainge muine mari zvekare. Ndikabvisa maredhiyo ndokubva ndazotora nebhatiri. Ndikatoona kutoti usiku ihwohwo ndainge ndatonyatsokushanda. So ndakati chimirai ndinge ndichingorova last patrol. Ndokubva ndangotenderera ndichida kuona kuti painge pasina zvimwe here zvandaikwanisa kuzonongeredza pamba ipapo. So mukomana acho ndakati ndotenderera ndakabva ndazoenda kuseri. So pandakaenda kuseri ndo pandakabva ndazodarika nepamain bedroom. Ndichidarikapo pamain bedroom paya mukomana acho ndakabva ndanzwa kuti vanhu vainge vari busy nelula zvavo. Vanhu ivavo zvavainge vachiita namusi wacho iwoyo zvainge zvakaoma. Kana ndega ndakaita sekunge ndainge ndarohwa nemagetsi. Ndakangoramba ndakamira ndakastikapo apo pandainge ndimire ndakateerera, because mukadzi wacho ainge achinyanyisa kuita noise. Mukoma ndakabva ndanyahwaira ndokubva ndazonomira padhuzesa nehwindo ndichida kunzwa kuti chii chainge chichiitika. So mukomana pandakanyahwaira ndo pandakabva ndazotoona kutoti keteni ravo vainge vasina kunyatsokurivhara zvekuti ndaikwanisa kutoona zvainge zvichiitika mumba. Anga kutonyatsokuona vanhu vachiita lula yavo vainge vakamira
apa mukadzi wacho ainge achiita kuridza mhere. Ndinoda kureurura kuti ndimirepo ipapo mukoma nefeeling rakandibata ndakabva ndazotanga kuita hangu chimhandara maoko. Mukoma, ndakaita chimhandara maoko handizivi kuti unokwana kuita rungani vanhu ava because vakatora nguva yakarebesa. Ndakazoti ndapedza paya ndopandakabva ndazoti ko ndiri kuitei kudai kuri kunzi ndabatwa ipapa ndichiita chimhandara maoko. Ndopandakabva ndazofamba zvangu ndokubva ndazonojamba jiraho, ndokubva ndatanga kukolekta maassets angu ndichienda nawo kupaki because tainge tiine pachinzvimbo pedu apo patainge tichiviga zvinhu izvozvo, then tobva tazotanga kuzvikolekta one by one wava kuenda nazvo kulocation. So nekuda kwekuti mataya ainge achinetsa because ndakaba mataya ainge achikwana iwo kuita 3, ndakabva ndazotsvaka motikari ndokubva tazoya tikakolekta mataya aya nebhatiri. Mukomana shendiyewo confession yangu iyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Ipo paya patinenge tivete kune vamwe vanenge vachitongopatrola vachitongotenderera, kana vakanzwa vanhu vachiita zvavanenge vachiita vanotombotorawo kanguva kavo vobva vatombosiyana nezvavanenge vafambira vobva vatombotanga kutozvibatsirawo vakateerera. Naimi hapasiripo panozobva mweya uye wekuti regedzai ndinge ndichipindira vanhu ava, ndinge ndichibata mukadzi wacho chibharo, zvimwe kuda ndokwazvinobva. Tell me what you think in the comment section, uye zvekare ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Dzimwe nyaya dzinotyisa, unenge wotya kuti dzinokwanisa kuzonzwikwa nevamwe vanozokwanisa kuzokunyudza, but regedzai ndinge ndichingoita zvivindi ndingokuverengerai nyaya yacho. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndinoda kukuudzaiwo nyaya iyo yandakaudzwa naamai vangu. So sekuru vangu vainge vari minister, member of parliament, but constituency yavo yainge iri yekumaruzeva. So amai vaigara vachingotikurudzira kuti tinge tichinamata. So irini hangu kunamata ndainge ndisingatombofarire kunamata zvachose. Zuva randinoti ndo pandakatotanga kutonamata izuva rekuti ndakaona kuti zveshuwa Mwari variko, but at the same time Satani ariko zvekare. Mama vangu vakarohwa nezvinhu. So on that day zuva rainge ratovira, then mama vakangoti ndichamboenda hangu kubedroom, ndokubva vatotisiya paya tainge takatogara nadhedhi tiri mudining tichitoona zvedu TV. Then mama takangovanzwa vakangoridza mhere rumwe chete, then dhedhi ndokubva vazomhanya vachienda bedroom ikoko, nesuwo takabva tazotevera. Zvatakaona ipapo zvainge zvichityisa. Ndakaona amai vangu vainge vari mumhepo for only a very short period of time. Amai vangu vainge vari mumhepo vachiita sekunge vainge vakasimudziwa nezvinhu zvatainge tisingaoni. Tichingonopinda mubedroom ndopatakabva taona kuti mama vakabva vaita zvekukandirwa pasi ndokubva vadonera pambedha zvekare. Amai vangu vainge vasingatarisiki sekufesi kwavo uku. Tsinga dzegreen dzainge dzakaita kuti tande tande nefesi yose, uye vainge vachipupuma furo rewhite. Then baba vangu vakabva vazotanga kunamata vachinamata, but baba pavakangotanga kunamata then amai vakabva vazotanga kuseka, but vainge vasingashandisi voice ravo iro ratainge tichiziva. Vainge vachitoshandisa voice remunhurume. Munhu uya akabva azototaura zvinhu zvakawanda pamusoro pababa vangu, zvimwe zvekuti nanhasi uno amai vangu havatozvizivi. Like ivo baba vangu vainge vachipota vachitoita bonde namaid wedu. Voice riya kana kuti dhimoni riya rainge rakabata amai vedu ndo rakabva ratotaura zvose izvo zvaipota zvichiitwa nababa, richiti iwe hapana kana zvaunombondiita, ko inga wani zvandinongokusiya, zvandinongoswera ndichikuona uchiita bonde nanhingi. Ndokubva ratotanga kutoseka. Saka baba vakangoramba vachingonamata
chingonamata kudzamara vazomhanya ndokubva vazoenda vakabva vazonofona vakafonera vamwe elder vainge vachigaramo munharaunda imomo. Inguva iyo yekuti vanhu vainge vachiri kutoshandisa malandline chaiwo pazvakaitika zvinhu izvi. Saka elder vaya vakabva vazouya nevamwe vanhu vekuchechi vakatowanda, then mama ndokubva vazotanga kunamatirwa. Mama pavakanamatirwa vakazotanga kurutsa, vakarutsa zvimwe zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki, zvainge zvakaita kunge mazikoko esadza, ndo zvinhu zvavakarutsa izvozvo. Then zvinhu zviya zvakabva zvazotanga kuchema zvichiti imi tisiyei tauya kuzotora nyama yedu, inyama yedu iyi yatauya kuzotora, iropa redu kairi, inguva yekuti uyu ange achifa. Ko vamwe pavaifa maidii kuuya muchitidzivisa kuti tisavauraya, ko uyu ndiye akoshei? Asi mama pavainge vachitaura vaitaura nemazwi akawanda at the same time. Zvinonetsa kani kuti ndinge ndichizviexplaina, but ndo zvakatoitika izvozvo. Mama vakazoti varecover mangwana acho manje dedi vainge vasipo, ndopavakabva vazotidana, ndokubva vazoti vainge vaine nyaya iyo yavainge vachida kutiudza. Vakabva vati zvose izvo zvinonzi zvakaitika pandiri nezuro, zvinhu izvozvo zvinokonzereswa nezvinhu zvasekuru venyu. Ipapo sekuru vedu vainge vachiri vapenyu uye vainge vatori minister at that time. Amai vedu vakabva vazoti kwatiri, sekuru venyu muchivaona vari zvavari, inhau yekuti vakaenda kuMalawi vakabva vazonoromba. Amai vakati zvinhu izvi zvakatoitika ivo pavainge vachitori vadiki. At that time it was anzi soon after the independence. Sekuru vakazotanga kurwidza nawo neumwe mucomrade uyo ainge achida kuvatorera chinzvimbo chavo, asi sekuru vakabva vazourayisa mucomrade uya. Sekuru vakaenda kuMalawi, hanzi vakabva vazonopiwa nyoka. Vakapiwa nyoka idzo dzinokwana kuita 2. Saka pavakadzoka hanzi vakabva vazotorana nevamwe sekuru vedu avo vainge vari first born mumhuri umo makazvarirwa vana amai vedu, ndokubva vazodhiraivha vachibva muHarare vakabva vazoenda kuprovince uko kwavainge vari MP. Saka hanzi vakasvikako pakati pehusiku, ndokubva vazoenda padhuze nepamba pachief. Hanzi ndopavakabva vazoenda vakabva vazonochera, vakachera gomba ndokubva vazoisa nyoka dziya 2 vakabva vazofushira. Mai vaiti hanzi nyoka idzi sekuru vaizodzishandisa panguva iya yekuti kune vanhu vanenge vachikontesta. Nyoka idzodzo hanzi dzaizobuda ndo dzaizokontrola mafungiro evanhu uye ndo dzaipa zvekare vanhu nhungo dzekuti ko zvinogoshandei kuti tinge tichienda kunovhota nekuti zvakatongofanana. Saka nyoka idzodzo hanzi ndo dzaipedza simba vanhu uye dzaiti vaya vanenge vawana simba rekuti vange vachienda kunovhota vobva vazongovhotera sekuru vangu, kunyange vachinzwa kuti it was time to move on, vange vachivhotera umwe munhu kana kuti imwe party, but munhu aizotongoita sekunge angoita chadzimira obva angonoisa x yake apo paanenge asingadi kuisa x, zvekuti maresults acho aizoti kana obuda amai vangu vaitanga zvavo kuseka. Paya vanhu pavanenge vocomplaina vachiti hakuna zvakadaro, amai vaiseka because vainge vachiziva zvainge zvichiitika kuti kwainge kusiri kubirirwa kwemaelection asi kusaidi uko kwainge kuchikontesta sekuru vedu kwainge kuchitoshanda mishonga, but mishonga iyi yakazoti zvino yotanga kuparadza dzinza, yakazoti yotanga kuuraya vanhu. Mukomanashe, we witnessed 16 people that died within 5 years. Kune vanhu 16 vakashayika kudzinza kunobva amai vangu. Redi sekuru vangu vaitova munhu wekuti vainge vachityisa ende vachirema because hanzi vaipota vachishandisa mafuta eshumba kuti vange vachityiwa nevanhu. But nenyaya idzo dzatainge takaudzwa namama, it even made me to be very scared of him. But amai vangu mukomanashe vaingoramba vachingotikurudzira kuti tinge tichinamata. After the death of our grandfather ndopatakabva tazoona kuti as a family we were no longer safe in Zim. Anyway, as for most of my uncles vainge vatova nema British citizen
citizenship. Saka it was obvious that we were going to move out of Zim, but zvimwe zvakazoitika zvakazokonzeresa kuti tinge tichiona kuti it is far much better kuti tinge tichibuda muZim as a family. Sekuru pavainge vachiri kurwara, like pavainge vava very serious, pane umwe musi mama pavakatiudza kuti kune umwe muofet akatouya kumba kwavo achiti ainge achida vainge vaine imwe imba yavo yekuchisipiti. Imba iyo yomukoma haina kana kumbogara yakabhadharirwa kana sent, yakangotorwa nemuofet iyeye. Saka akangouya nemukadzi wake, vakatongouya vachita sekunge vainge vauya kuzoona sekuru, vakabva vamanikidza sekuru kuti vange vachitaura nemalawyers avo. Saka imba iyi yakatoita sekunge yakabhadharwa ivo sekuru, but hapana kana mari yavakambopiwa. Vakamanikidzwa whilst he was on his deathbed, ndo hutsinye hwacho hwakaitwa ihwohwo. Then they forced him to sign off the papers. Imba iyoyo ikabva yatotorwa naye muofet iyeye. So by the time that our grandfather passed away, tega tainge tava kutoona kutoti we were no longer safe. Vana sekuru vainge vatoendesa vana gogo nevana vavo ku-UK. Some of them vakaenda havo ku-America nekuti ndokwa vainge vachida kuenda ikoko, but isusu takabva tazoteverawo vana sekuru ku-UK. Then the other thing that happened was vamwe vavainge vachifungidzira kuti they were his closest friends. Ivavo ndo vakangoti sekuru vachingoshaika vakabva vatotanga kutorwira rimwe prazi rasekuru. That farm, it was really profitable. My grandfather, it was said kuti havana kana kumboritorera munhu prazi iroro. He bought it from this other white man and he had not yet paid it off. Saka it was very profitable, that farm, ndokubva razotorwa. So when our uncles tried to fight against that guy uyo ainge atora prazi iroro nechisimba, so when they flew from UK vachidzokera kuZim trying to fight that over that property in the courts, one day sekuru vakati vapinda mutown. Saka pane zvavainge vachita mutown. On his way back, when he got back into the car, ndopa vakabva vazoona kuti mumotikari mainge muine secho rainge ririmo. Saka sekuru pavakaona kuti mumotikari mainge muine secho rainge ririmo, vakabva vavhura secho riya, because vainge vachizvibvunza kuti kuchibhegi ichi chakasakara kudai kuchaiswa nani kumumotikari mango, because there was no break in uye motikari yainge isina kana kumboridza alarm. So my uncle then opened up that secho, vakabva vaona kuti musecho imomo mainge muine musoro wekitsi, and my uncle called my dad, vakabva vadriver vachiuya kumba vachita kubvunda nekudedera. That was when my dad spoke with some of our uncles, vakabva vazokumbira vamwe avo vainge vachimbofamba nasekuru vedu pavainge vachiri vapenyu, vainge vari ma-CIO, they were friends of the family. Ndopa vakabva vazouya, then we had a family meeting. Ndopa zvakabva zvazosarudzwa kuti it was far much better kuti as a family tinge tichimbobuda muZim. Those were the recommendations that they gave us, vachiti nekuda kwema properties awa ainge achirwirwa neshamwari dzasekuru, it was not safe for us. Ndopa takabva tazobva muZim tikabva tazouya kuno ku-UK kwatiri, and ever since that time, as for me personally, I have never returned back home. So ndiyo confession yangu iye mukoma. I just hope that my fellow Zimbabweans are going to understand what are some of the things that happen kana iri nguva iya yema-elections. Please tell me when you post my own story, ndichange ndichizotevererawo mu-comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvimwe zvinhu so zvinotyisa, zvinovhundutsa, asi ndo nyaya yavo iyo yavakanditumidzira. Yo, strange things do happen in this world. Zvinotyisa kana. Hey, pakaipa.